of Samuel chapter 9. First book of Samuel chapter 9 from verse 6. First Samuel chapter 9 from verse 6. It's a common story. We know about this story. In a Saul, the first king of Israel. Saul, the first king of Israel. Wakatumwa na baba wake was on assignment. Ekundotsvaka madhongi anga araswa nababa vake. Mumba makaita challenge. Baba vake vakarasa madhongi, so ndokubva vatuma Saul kundotsvaka madhongi. At the end, the guy was blessed to a level yekuti he became the first king to rule in Israel. But the move yanga iripo ndeyekuti he was sent to look for the lost donkeys. Anyway, I'll read from 3. 1 Samuel chapter 9 from verse 3. Now the donkeys belonging to Saul's father Kish were lost. And Kish said to his son Saul, take one of thy servants with you and go and look for the donkeys. So he passed through the hill country of Ephraim, through the area of Shalisha, and they did not find them. Then they went to Shalim, to the district of Shalim, and donkeys were not there. Then they passed through the territory of Benjamin, but they did not find them. But when they reached the district of Zuph, Saul said to his servant who was with him, come, let us go back, or my father will stop thinking about the donkey and start worrying about us. But the servant replied, that's when but the servant replied, look, in this town there is a man of God. He is highly respected. Everything he says comes true. Let us go there now. Perhaps he will tell us what way to take. Saul said to his servant, if we go, what can we give the man? We don't have food in our sack, is already gone. We have no gift to take to the man of God. What do we have? The servant answered him, look, he said, I have a quarter of a shekel of silver. I'll give it to the man of God so that he will tell us what way to take. So, the first king kwa Israel, chakaitika ndechekuti baba vake Kish vakarasa madhongi avo, ndokubva vauya kuumba kuzopa mukomana an assignment, basa rekuita kuti enda undotsvaka madhongi. Baba vakamupa this kind of statement yekuti tora muranda, take one of the servants, take one instruction yababa, take one of the servants. Wellington Masenga pariseko pa Cape Town, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Sister Shamiso M. Jake, thank you so much for tuning in. May the good Lord bless you. So Kish akataurira mwana wake Saul to go and look for the donkeys. Baba varasa madongi ndokubva vatuma mwana wavo, but varutora mwana wavo, take one of the servants with you, go and look for the donkeys. So ndokubva vaenda kunotsvaka madongi mumasango. Masango andaverenga panapa, there are about 5. Zanzi vakaenda kuhill country of Ephraim, nekushalisha, they did not find them. Ephraim, nekushalisha, they did not find them. Then they went to Shalim, and donkeys were not there. Then they passed through the territory of Benjamin, and donkeys were not there. And when they reached to Zuph, which means 5, nzvimbo dzavakaenda vachitsvaka madhongi, and donkeys were not there. Yet baba varasa madhongi. Vakomana vari kufungidzira kuti pamasango anokwana kuita 5 ari muarea munomu dzinofanirwa kuwana dhongi, but pamasango ese ari 5 havana kuwana madhongi araswa nababa. Muranda ndopa akaita this mindset akitaura kuna Saul, because Saul was now worried to a level yekuti anga kuti no, let us go back, because baba vanozova worried nekuti tsvaga tanonoka kudzokera kumba, let us go back. Muranda ndokubva ati there is no need for us to go back straight to the father. There is a man of God in the seat, anova Samuel. Let us go to him. He will tell us which way to take. So Muranda ane an idea yakazova very successful, yakaita kuti mukomana uyu azova anointed to be the first king of Israel. But mukomana uyu vashaya madhongi musango, anga afunga kudzokera kumba kwavo kuna baba vake achiti ashaya. Masango ese avaifungidzira kuti vanowana madhongi anokwana kuita 5. Hakuna madhongi akawanikwa mumasango anokwana kuita 5.
Zviri pachena ndezvekuti kana baba varasa madhongi musango, vakomana vaenda kumasango anokwana kuita 5, madhongi haasi kuwanikwa. Rega ndikasike kutsanangura something, the mystery behind masango avakaenda. Masango anokwana kuita 5, they just represent the common sense, reasoning, thinking capacity yemunhu. So there are things that are missing in life, and you are busy scratching your head, trying to think your way out, trying to plan and make things work, and donkeys are not there. Madongi andotara nezvavo is something that is missing in your life. Chaurutira kuedza kuita maplans nekufunga nekuronga kuti chiitike. And I've come to tell you this. Kune mamwe madongi ekuti kana ukaenda musango haumawani. There are things that are missing in life. Zvekuti no matter you try to think deeper, you think in an excellent way, this and this, ako iwewe madongi awawanire musango. Ichokwadi kuti baba pavarasa madongi arasikira musango. But mukomana atumwa kunotsvaka madongi anogona kutospenda masango anokwana kuita 5 obva ashayiwa madongi. Haako madongi, musango hamuna madongi. Masango avakaenda ndaaverenga anokwana kuita 5, which means there are things that are hidden in life, zviri spiritual, to the level yekuti good thinking or excellent thinking or great thinking haigoni kukupa achievement ne success concerning the matter that is worrying your life. Musango hamuna madongi. Inzwai, shoko raMwari harirambidza vanhu kufunga, but rinorambidza vanhu kufunganya. Parinoti do not worry. Kurati pane zvinhu zvaunofanirwa kuziva muupenyu, kuti this matter is spiritual to a level yekuti I've tried in the natural, things are not working. I need to seek the mind of God through prayer. So vakomana vakaenda mumasango anokwana kuita 5, madongi hakuna. I don't know whom I'm preaching to. There are times yekuti unyatsoona kuti I've tried. Wafunga ichi, wazama ichi, waronga ichi, wazama ichi. Success yako, favor yako, blessing yako, breakthrough yako, iri kungoita hit on the wall. Yet you are doing what it takes and things are not working. Yet kune vamwe vakazviita and it's working. But I've come to talk to Saul. Kana Mwari vaine mission to anoint you to become the first king, it's not possible for you to find the donkeys mumasango. Kureva kuti madhonga aya anga akatoita kuvigwa naJehovha nokuti vari kuda kuti vasangane nemukomana vamuzodze. Vakaenda mumasango anokwana kuita 5, madhongi haana kuwanikwa. Haamo madhongi mumasango anokwana kuita 5. Why? Nokuti Mwari vane appointment iri divine nemukomana unonzi Saul. I'll skip niverenge pana 1 Samuel chapter 9 verse 15. Inzwai statement iri pana 1 Samuel chapter 9 verse 15. And the Bible says, now the day before Saul came, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send you a man from the land of Benjamin. Anoint him leader over my people of Israel. The day before Saul came to Samuel, Mwari vanga vataura prophetically, vapa a word of prophecy, a word of knowledge kuna prophet Samuel, kuti mangwana panguva ino pane mukomana achauya pano. Zvoreva kuti kuenda kwa Samuel, kwa Saul kumba kwa Samuel, it was divine. But paabva kumba kwavo, baba vake vamuti enda undotsvaka madhongi. Kwete kumba kwemunhu, madhongi ainotsvakwa musango. So baba vake vakamupa information inechekuita nesango. Yeti baba vekudenga vanova Jehovha vapa Samuel information inechekuita nekuti mukomana achauya pano pamba. So he was supposed kuti aende kumba kwa Samuel, but baba vake nokuti he was not a prophet, baba vake Kish vakamuendesa musango kundotsvaka madhongi. Rekani botaura chimwe chinhu chakavanzika panapa. Vhangeri remumba mavo rakaparidzwa nababa vake nderekuti mwanangu enda unotsvaka madhongi. Vhangeri rakaparidzirwa Samuel as the prophet of God nderekuti Saul is coming tomorrow, anoint him as king.
So kuri kudiwa so kumba kwa Samuel, but chiri kudiwa kumba kwana so ndechekuti aende kundotsvaka madhongi, kwete kuti aende kumba kwa Samuel. So pane information pano iri divine, iri spiritual, iri missing mumba mana so. Baba vake havana kunge vapika zvinhu spiritually kuti God is about to anoint this boy, but baba vakangoti enda undotsvaka madhongi. Mwari ndokubva vaendawo kuna Samuel vakati there is a guy who is coming kumba kunoko. Zvoreva kuti hazvaita kuti so awane madhongi. It was impossible for Saul kuti agone kuwana madhongi, nokuti already Mwari vati kuna Samuel, Saul is coming tomorrow, anoint him to be a leader over my people. The only way for Saul kuti aende kumba kwa Samuel, anofanirwa kunge ashayiwa madhongi. Amene wanoda kuti taure naye manhero anhasi. There are things that are missing in your life. Une zvauri kuda nezvaunoshuvira kuti zviitike, and hazvisi kuitika. Kwete nekuti God is fighting you, but God wants to align you to a better thing. Kutsvaka madhongi, it's not a real thing chawakasikirwa nekudandirwa panyika. Why? Nokuti uyu mukomana uyu ari kutsvaka madhongi, denga riri kumutsvaga kuti agare pamadzimambo panguva vaigara pamusoro pemadhongi. Zvoreva kuti mukomana ari kutsvaka chinhu chaanofanirwa kutsvakirwa, nokuti kana uri mambo hautsvake madhongi. Vanhu vanounza dhongi kuna mambo kuti atasve. Jesu samambo akati pana Mark 11, endai munotora dhongi kumusha uri pamberi muuye naro. Vanhu vakauya nedhongi, Jesu akagara padhongi. Mambo havatsvake dhongi. So pano a king to be, munhu ane potential to become a king, ari muplani yaMwari to be a king, ari mumission, iri actually the opposite yezvida kuitwa naMwari muupenyu hwake. Saka chinoitika kuti upenyu hwake huendeke asvike pakuzodzwa, anofanirwa kushaya madhongi. 5 masango avakafamba, madhongi hakuna. Nokuti mukomana uyu akawana madhongi akadzokera kumba kwavo, he has missed choda kuitwa naMwari muupenyu hwake. Yeti kushayikwa kwemadhongi kunoita kuti ave worried, kunoita kuti anetseke kuti upfumi hwababa wangu hwarasika, madhongi tamashaya. Yeti Mwari vari kuda kumaalaina kuburikidza nekushayikwa kwemadhongi, ndokunokonzera kuti iye achiwanikwa kumba kwa Samuel, kwaudzwa Samuel naMwari kuti tomorrow I'm sending a guy, anoint him as king over my people. So kumba kwa Samuel kwasvika shoko, anointing yatoiswa mugona ng'ombe to anoint a king to Israel. But the mystery ndeyekuti this guy ane zvaari kutsvaga, haasi kutsvaga ushe, ari kutsvaka madhongi ekumba. Mwari vatoti kuna Samuel, the guy is coming tomorrow. Saka God has to make sure kuti Samuel haasi kuzowana madhongi. Uzapa pane pamwe pekuti when some things are missing in your life, you always think of the devil. The devil is fighting me. Inda zvinhu zvashaika. The devil is fighting me. Inda zvinhu I've tried with all reasoning and good thinking, but things are not working out. Masango anokwana kuita 5. Ndofunga vakomana vanga vaneta. Haana kuwana madhongi. Why? Nokuti Mwari vane zvavataura. Kuti tomorrow I'll send a guy, anoint him as king over my people. Saka mukomana akawana madhongi, abuda mualignment yeushe hweupenyu hwake. Saka chinofanirwa kuitika ndechekuti ivo Mwari pachavo vanofanira kuita make sure kuti mukomana uyu haawane madhongi. Why? Nokuti akawana madhongi anoshayiwa a reason to visit the prophet. So sometimes the challenge you are facing is the reason yakreatwa kuti ikualign where you are supposed to go. Kwauri supposed kuenda kuri greater than pauri. Saka pane zvinoitika pauri kuti zvikupushe, iwe push factor kuti uende pa a new level. Mwari vataura na Samuel kudhara. I don't know whom I'm preaching to.
already Mwari pane kwavakatotaura zita rako. Mwari pane blessing neushe hwawakarongedza concerning your life. And you are somewhere looking for the donkeys. And chiri kukunetsa ndechekuti madhongi hausi kuawana. And mukuashaya kwako you are trying to make things work to a level yekuti une masacrifice, une zvawakuita kuti handibve musango muno tindawana madhongi. But vakomana pavakashaya madhongi, so mind yake akati let us go back to the father. And the servant said, ipapa ndo pane nyaya. Muranda ndokubva ataura achiti, hazviite kuti tingonanga kumba nokuti ashayiwa madhongi. There is a man of God in the city. Zvoreva kuti ane vhangeri now rinokonekta so muushe hwake is a servant. Muranda kana muri kumba haana voice nokuti muranda pamba penyu. Muranda uyu kana muri kumba anopiwa ma-instructions nababa. Saka muranda akukwanisa kuva nevoice nokuti vanhu havasisiri pamba vari musango. Zvoreva kuti muranda ane a spiritual connection ne the mind of God concerning kuenda kwaSaul kumba kwaSamuel. But hazviite kuti azvitaure vachiri kumba. Kumba baba ndivo vanotaura. So muranda apiwa a platform now to speak. Though part there is a man of God in the city. Let us go there. Kune munhu waMwari ari muguta handei ikoko. Izvi zvakataurwa nemuranda waari kufamba naye. Hear me very well people. Unoziva here kuti kana uri mwana wepamba, you are more like a boss kumuranda wekumba kwenyu. But Saul was humble enough kuti atore a second instruction from a servant. First instruction, baba vatendai munotsvaka madhongi. Vashayiwa madhongi. Guess who is speaking to Saul? A servant. Muranda ndokubva amuti, there is a man of God in the city. Let us go there. So ndokubva ateerera muranda. So ari kuteerera muranda wekumba kwavo. Direction yeupenyu hwake ndokubva yachinja. There are times yekuti Mwari can use people without titles to speak a word that not connect to greater blessing. But because they don't carry titles, sometimes we are the ones speaking to them. Yet they are connected by God into our lives. Kuti tivape an opportunity yekuti vakataura, we can go to the right place. I always tell people this. Mwari vanotaura nenzira dzakawanda dzakasiyana siyana. He can speak through a pastor. He can also speak through anyone. Regardless of title, God can speak through the mouth of anyone. For example, Book of Judges chapter 7. Mwari vakati kuna Gideon, kana iwo uchitya, tora muranda wako Pura, uende kukempi yevaMidhiana, unonzwa zvavanenge vachitaura. Throughout the whole camp of Israel, Mwari vakashaya munhu wokuita mouthpiece to encourage Gideon. Kusvika Mwari vakati Gideon, iwe chitora muranda wako Pura muende kukembi yemaMidianites. Vasvika ikoko zvanzi akanzwa vaMidhiana vachitaura kuti ndarota chingwa chebhari chichiputsa musasa. Mumwe wacho ndokubva ati hakuna mumwe kunze kwaGideon. And Gideon was encouraged. Kuda kuti there are times yekuti Mwari vanoisa title aside. He can speak to you through anyone. That's why you need to respect people. Despite titles, whether the church, the society, level of education, maybe, I mean, I think as levels and standards, but I've come to tell you, it takes great humility. Kuti direction ya Saul yekuenda kumba ichinjwe vaende kumba kwa Samuel andozonzwa kuita mambo. Baba vake vakamupa vhangeri rekundotsvaka madhongi musango ndokubva amashayiwa. But I want to show you something concerning his father. His father ndo vakamuti take a servant, tora muranda muende. Zvorati baba ndo vakamupa munhu ari kushandiswa naMwari kutaura mulife make. Baba vamuti tora muranda muende kundotsvaka madhongi. That's why I respect other men of God when they can invite other men of God to stand on their pulpits and minister to church.
because baba is more like the father of the church muchechu. Ndo vati this time imbonzwa famba neuyu kuitira kuti ataure zvinhu zviri muupenyu hwako, direction yeupenyu hwako ivandudzike. Baba vako vane vhangeri rekuenda musango, but muranda wepamba penyu ane vhangeri rekuendesa kwaSamuel kunozodzwa. So it takes understanding yafather kuti vakuti tora muranda muende. Why? Nokuti ukaenda wega unongodzoka kumba. So munhu ane a spirit yekupa a welcome to others in the things of the spirit, munhu mature anogona kuziva kuti ndingangodaro ndine vhangeri rinoendesa vanhu musango, but ngandipowo vanhu futi this kind of understanding yekuti inini kana ndakupai vhangeri rekuenda musango, ndichakupai futi munhu wamunoenda naye musango achakupai vhangeri rekuconnectai kudestiny yenyu. Rega ndisiye aside, but I'm trying to say it's good to welcome others. Whether kuchurch kwenyu, to invite people, haasi masystems emachurch, zvitori spiritual. Why? Because there are times yekuti you are the father of the house, yet vhangeri rako nderekuendesa vanhu kusango. But kana uri munhu anogona kushandika naye, wati chitora muranda uende, kurati baba ndo vakamuitira a choice kuti tora muranda muende, kurati vakamupa somebody anonotaura mulife yake. Why? Nokuti vashayiwa madhongi, muranda ndiye akazoti there is a man of God in the city, let us go there. So was humble enough to accept message yabva kumuranda, ndokubva vaenda kumba kwaSamuel. Already Mwari vanga vataura naSamuel kuti now the day before Saul came to the Lord, now the day before Saul came, the Lord had revealed this to Samuel. About this time tomorrow, I will send a man from the land of Benjamin. Ndiri kutuma munhu kubva kunyika yekwaBenjamin. I want you to anoint him as leader. So program yese yekushayikwa kwemadhongi, it's a divine thing connecting Saul to leadership. Azviite kuti awane madhongi aya nokuti akanga awana haana a reason yekuendera kumba kwaSamuel. Nokuti kumba kwaSamuel havana kuenda for the anointing, vakaenda for prophecy. Vakaenda kuti vanoudzwa pamusoro pemadhongi vachisika prophecy kuti madhongi ari kupi. Havana kuenda kuti Saul ari kunozodzwa, vakaenda kundotsvaka information yemadhongi. Ndobva vasvika kwane information iri better than yemadhongi yavafambira. Let me help you this way. That there are times yekuti people we accuse vanhu kuti why are the people vazara kumachurch because they are seeking prophecy. Ava vakaenda vachinotsvaka prophecy concerning madhongi, yet ndokubva vaudzwa pamusoro pemadhongi avo uye umambo. Zvira chinhu chakakonekta Saul naSamuel inhau yemadhongi kwete yeumambo. Umambo was a secret iri pakati paSamuel naMwari amuti anoint this man to become a leader. But chapa kuti Saul auye kumba kwaSamuel inhau yekuti pane madhongi ari kushayika. Ende zviri pachena kuti madhongi iwayo haawanikwe, nokuti akangowanikwa plani yaMwari naSamuel haigone kuitika, ende Saul haagone kuzodzwa. So there are some challenges and some problems are so divine to a level yekuti you must not get worried. Why? When you know the mind of God, uchatoona kuti madhonga ari kushayika nokuti iwewe Mwari vane zvikuru zvavari kuda kuita muupenyu hwako. Saka unogona kuconnectwa neproblem uchienda mublessing. Bible wrote all things work out together for good to those who love the Lord. Pastor Tondre Masiwa, how are you doing? May the good Lord bless you. So there are times yekuti I respect so at this level yekuti baba wake vakarasa madhongi, iye akapiwa assignment yekunotsvaga, and he never complained kuti how come muruda kutuma inini unotsvaga madhongi ipo pamba pedu pane varanda. So there are times yekuti God is about to do something muupenyu hwako, but zvinoita sekunge uri kupiwa burden iri unnecessary. Why? Because variko vanofanira kunge vachiita izvozvo. There was reason enough yekuti Saul ati ko nai
baba munoda kuti ndinotsvaga madhongi sei? Ipo pamba pane varanda. Basa revaranda nderekushanda pano pamba. Kana madhongi ashaika, varanda ngavaende kunotsvaga madhongi. But Mwari vati kuna Samuel, I'll send a man from the land of Benjamin. Zvoreva kuti Mwari vane plan naSaul. Saka baba vake vamusarudza kutotsvaka madhongi. Uri kuona kuti haana kutanga asarudzirwa ushe, akasarudzirwa kuita basa rinomuconnecta neushe. So inside the assignment there was the appointment. Problem yedu sometimes in our time ndeyekuti tinopiwa a burden, a task to handle in the kingdom, and we only see that task and that burden, and we miss a mystery yezvinoda kuitwa naMwari inside that task. Nokuti ukasabva pamba kundotsvaka madhongi, une reason iri genuine yekuti hazvito titsvage madhongi isu tiri lemba yakanaka ine varanda. Baba varanda ndiro basa ravo, ngavaende kumadhongi. But mukomana uyu akabvuma kundotsvaka madhongi ipo pamba pavo pane varanda. I want you to hear this statement paitaurwa nababa wake. Baba vake vati, 1 Samuel chapter 9 verse 3. Now the donkeys belonging to Kish, Saul's father, were lost. And Kish said to his son Saul, take one of the servants, which means pamba pao paiva nema servants, not servant, servants. Paiva nevaranda vakawanda. Instead yekuti baba vaverenge 1, 2, 3, 4 servants, endai munotsvaka madhongi, baba vakasarudza mwana wavo nemuranda. Take one of the servants. Kureva kuti pamba apa pane varanda vakawanda. But nekuda kwekuti Saul is about to be anointed, baba vanoignore varanda, vonongedzera mwana. Iwe Saul tora one of the servants, which means there were many servants. I don't know whom I'm preaching to, but unoziva kuti there is something chiri hidden pa assignment yawakapiwa. But yet you are busy complaining, you are failing to understand kuti pane shamwari chiripo here papa. Why? Because kana baba varasa madhongi, sometimes you can speak negative against your father kuti mudhara uyu haana kurongeka, aurasa madhongi ake oda kuti nini skwere ndichitsvaka. So there are times yekuti unenge uri kuita the dirty work, ndiwo unotsvagiswa zvakaraswa nevamwe. Baba vazvirasira madhongi avo, iwewe mwana ndiwo wakunzi unotsvaka, yeti pamba penyu pane varanda. Baba vaifanira kuti varanda 4 or 5 endai kunotsvaka madhongi, but baba vakasarudza mwana wemumba kuti aite basa rinoitwa nemuranda. Why? Nokuti Saul ada kuitwa mambo. Opposite iripo ndeyekuti ushe neuranda is actually the opposite. So ari kuita basa remuranda, nokuti kana baba vati take one of the servants, which means you are going to save, uri kunoita basa rinoitwa nemuranda. Yeti paari kupinda maassignment inenge uranda yevaranda yemaservants, is also on the way to the throne to be anointed. So the blessing of the mystery of his blessing was hidden in the assignment as a servant. Baba varasa madhongi, oti mwanangu chitora muranda enda unotsvaka. He had a reason to complain. He had a reason to complain. He had a reason to complain. Kuti saka takanyora varanda vakawanda basa pamba pano, ngavaende kundotsvaka. But baba vake chakavapa kusarudza Saul, it was divine. Yet kunenge kumudzvanyirira kana kumutsikirira pane vamwe vana pamba. Baba pavakasarudza. So there are times yekuti in the natural realm unoyanzona kuti ndini ndiri kuita all the dirty work, zvimwe zvese zvoda kuitwa, vanhu they look vanongotarisira kwandiri. There are times yekuti there are a lot of people kwaunobva vaunotarisira kuti dai tabatsirana pamwe chete taita zvinhu zvikumusha, dai ndaida so ndabatsirana mama, dai unongona kuti the burden rinenge rikuiswa pauri. The burden is so much on you. Vamwe vakanyarara. Also there are times yekuti mu family yekuti you expect maybe your brother or your sister will do something for the mom kana kuti kuna mudhara, and they are not doing anything. Iwewe beds. So there are times yekuti unyadzona kuti but this is too much.
mufamily takawanda, but how come vamwe vangu they are quiet pamaissues ekumba? People they look, vanongoramba vakatarisa kwandiri. There is a mystery behind that. Pane a greater blessing iri about to hit you, but iruya yakapfeka a jacket of saving, a jacket yakanzi a servant. Yet ukaopen that jacket rakanzi servant, there is a kingly anointing about to hit you. Saka madhongi akatanga kutsvagwa, madhongi haangawanikwe. Masango anokwana kuita 5, hakuna madhongi. Kusvika muranda akazopa a message vari musango kuti there is a man in the city, let us go to him. Kune munhu waMwari muguta, handei kwari tinobvunza kuti tofamba sei. Vakashifta kubva pakutsvaka dhongi, vakati taakundotsvaka munhu. Vakasiya dhongi vakaenda kumunhu. Why? Nokuti vaitoziva kuti munhu iyeye achatiudza kune dhongi. But era number 1 ndeyekutanga nekunotsvaga dhongi, ivo vachitoziva havo kuti kune munhu unogona kutiudza kune madhongi. Kuna chavakatanga kuita, vakatanga vaignore kune information, vakatanga vaenda mumasango kundotsvaka dhongi. Yet muranda aitoziva kuti there is a man of God, there is a prophet in the city who will tell us. So kana muchiziva kuti muguta mune a prophet anogona kukuudzai, why you wasting time muchienda mumasango anokwana kuita 5 muchishayiwa madhongi? Sometimes we believe in our own strength, in our own ability, ignoring the information of the word or the word of God. I'll help you this way. Vakomana ava pavakaenda kumba kwaSamuel, zvoreva kuti muranda paakati there is a man of God in the city who is highly respected, everything he says comes true. Kana uchiziva iwe une information yese yekuti there is a prophet in the city anoreva zvokwadi asingapotsi, why watirega tichiuya musango tichifamba masango anokwana kuita 5, yet you know kuti there is a man of God in the city who is highly respected and anogona kutiudza kune madhongi? Ndo problem yatinayo sometimes yekuti we try at our own ability, we try with our own common sense. Why? Nokuti pavakaenda masango 5, they represent common sense, they represent ability yemunhu yekuita zvinhu. So vakaenda mumasango vachinotsvaka madhongi, yet muranda aine information yaanoziva, there's a prophet in the city. Zvaigona kuvaseva time dai muranda akangoti vachingobva pamba, let's not go for the donkeys musango, let's go for the prophet, so that tikava neinformation towana right direction. But vakatanga nekuenda mudirection yavo vasina right information. Nguva yataakurarama, we need to seek the advice of the mind of God before we do something. Why? Because we can actually waste time trying to do something with all human effort and ability, and that thing will not work, because there is a reason yekuti mushayewo madhongaya, nokuti mukawana kwamuri suppose kuenda muende. Saka mukomana akarega so vachitsvaka madhongi masango anokwana kuita 5, yet aiziva kuti there is a prophet in the city. What am I saying? Haufanirwe kutanga nekunoita zvinhu, unofanirwa kutanga nekutsvaka Mwari anogona kukuudza maitiro ezvinhu. It will save you time. Mukaenda musango muchinotsvaka dhongi, ende dhongi iri ramusingafanirwe kuwana, munopedza masango hamuri wane, nekuda kwekuti mukawana madhongi, you will miss the plan of God yekwamuri kudiwa. Saka madhongi chiri kuita kuti vakomana vaashaye. God was involved mukushayika kwemadhongi, nokuti already Mwari vanga vakaudza Samuel kuti mangwana pane mukomana achauya pano, anoint him. Saka vakomana vakapedza nguva nekumhanya mumasango vasingamhanye kuna prophet. Prophet represents the mouth of God or the voice of God or the word of God. Kuda kuti when you ignore the word, you waste time, because unopedzera wakuita zvinhu zvisingaiti. So it's good to know kuti zvandiri kuita zvinoita here. That's why I love and respect a man called David. David anga asingaende kuhondo kuti akunde. David aitanga abvunza maresults ehondo yacho kuna Mwari. Ishe ndiende here? Mwari wamuti
enda, pursue, overtake and recover all. Zvoreva kuti David aitanga atsvaka results asati apinda mubattle. Yet so much wisdom. Why? Because aitoziva kuti kukunda kunobva kuna Jehovah. David anga asingaende mubattle achida kundokunda, aienda kubattle achiziva kuti akakunda. Because when you fight from the point of victory, wasiyana nemunhu ari kufighta to get victory. I hope you to understand this one. When you fight from the point of victory, unenge une much confidence. Because you know kuti Mwari harevi nhema, Mwari vati ndinobudirira. So when you fight from the point of victory, wasiyana nemunhu ari kuita fight seeking victory. So first things first, vakomana kana mukomana aiziva kuti there's a prophet in the city, there was no need for them kuti vaende kundotsvaka madhongi musango. Vaifanira kutanga vatsvaka munhu ane information inovakonekta kuchinhu chavari kutsvaka. Bible harirambidze vanhu kutsvaga, saka richiitiro but first seek the kingdom of God and his righteousness. Kuda that order saves time. Asi chekutanga tsvakai umambo hwaMwari nekururama kwake. Kuda Mwari vari kutipa order. Havana kurambidza vanhu kuti vapote vachitsvaga munhu anotsvaga. Vanhu vese zvatiri kuita muupenyu tine zvatiri kutsvaka. But Mwari vakatipa order, that's Matthew 6:33. But first, ukaona statement yatanga nekuti but, kune nyaya yanga iri kumashure. But kuti asi, seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you. And all these things shall be added to you. Cannot all these things will follow you. Kuda kuti Matthew 6:33 is strategy, I order iri mu kingdom. Kuti haurambidzwe kuti uve nezvinhu, but pane nyaya usaronge rwendo rwekuenda kudhongi, usina kuronga rwendo rwekuenda mumindset yaMwari, mukuknowledge, mukuziva from the mind of the prophet Samuel kuti ndofamba sei. Getting information, woshanda neinformation yauinayo, than kutanga kushanda usina the right information, unopedza masango 5 ende madhonga acho asiku. 5 masango hakuna madhongi. Aenda kupi madhongi? Madhonga haawanikwe, haamo musango. Nokuti madhongi vakangoawana, Israel haisi kuzowana mambo. Why? Because God is ready to anoint Saul to become the first king of Israel. Saka Mwari vakatotaura naSamuel kudhara kuti tomorrow I'll send a man, anoint him. So Mwari vatopedza, Mwari pavati tomorrow I'll send a man, anoint him king over my people, ndo vakaenda musango vakasvika kune madhongi vakaabvisa musango. Uza hakuna chinorwadza chiti uri kutsvaga zvinhu zvausingafanirwi kuwana. And anoita kuti usazviwane ndiMwari ane a greater blessing than dhongi rauri kutsvaga. So nyaya yekurasika kwemadhongi is starting point yekuti mukomana agone kubva pamba aende somewhere. Kushayikwa kwemadhongi is starting point, ndo zvinongoita kuti agone kubva pamba. Hazvaita kuti aronge rwendo rwokuti ndaakuenda kuna anoitwa ndive mambo. Pfungwa yeumambo mari yanga isimo. So wakabva pamba achindotsvaka madhongi ndokubva amashaya. Ndokubva vati let us go, there is a man in the city. Oh, munotoziva kuti mune munhu waMwari anoziva kuti mukaenda kwaari munogona kuudzwa kune madhongi. So why wasting time muchienda mumasango imi muchiziva kuti in the city there is an oracle of God? Kuda kuti when you know kuti shoko raMwari is light to your path, there is no need to take a walk
without getting the light. Why? Because kufamba murima kuri dangerous. The word of God is light. David unoti, thy word is a lamp unto my feet. Which means usati waita set your foot, get the light first. Why? Nokuti too much speed murima unogona kumanyira mugomba. Too much speed murima unogona kunobondera. So you need the word of God that is light. So vakomana vakandotsvaka musango madhongi, yeti vachitoziva kuti muguta mune munhu waMwari, a prophet with honor, wekuti akataura tinowana zvinhu zvatiri kutsvaga. But vakaignore kutanga vaenda kwaSamuel. Kuna kuti order yavakashandisa yakavastraina ikavastressa. Why? Because they knew the truth. There is a man of God in the city. But vakatanga vamboenda mumasango. Ende madhongi haana kuwanikwa nechikonzero chekuti anga asingafanirwe kuwanikwa. Akawanikwa madhongi, vakomana vanodzokera kumba. Mwari vareva kuti mukomana uyu azodzwe. Saka ivo Mwari pachavo ndo vanotokonzera kuti madhongi aya ashayikwe. Saka madhongi akashayikwa. Sometimes it's not the devil fighting you, but you are failing to understand what God is about to do in your life. Samwari vanoita sekunge ndo vatoo enemy yako. Okay, Luke chapter 5. You will see kuti the first disciples, vadzidzi vaJesu, kuti vagone kuva vadzidzi vake. Luke chapter 5. Incident iripo pana Luke chapter 5. Jesu akati auya akasvika ana Peter chiwa chamambure, nokuti vanga vasina kubata hove the whole night. Zvoreva kuti kusabata kwavo hove ndo kwakazoita kuti vabatike. Why? Nokuti vakasvikirwa vachitowa chamambure, washing their nets, because vanga vasina kubata anything. So kusabata kwakaita kuti vabatike. Zvorati the previous night pavasina kubata, already Jesu anga aine mind concerning those guys. That's why akatopaya a visit achiuya ikoko. So the previous night pese pavaedza kubata hazviite kuti vabate, nokuti vari kufanirwa kubatwa ivo to become fishers of men. Vaitoedza kuraura kuti vabate hove, yeti Jesu ane plani yekuvabata. Saka hove dzakaita musikanzwa hadzina kubatika, nokuti vakomana vanofanirwa kubatwa vasati vaenda, nokuti vakangobata vanosvikirwa vaenda kunodzitengesa. Saka kusabata kunoita kuti vabatikewo panzvimbo. So akaenda nemuranda kundotsvaga madhongi ndokubva vamashaya. Why? Nokuti Mwari vanga vaisa chiprofita kudhara kuna Samuel kuti I will send a guy tomorrow, anoint him king over my people. So the best way to handle things in life is to seek the word of God before you do anything else. Why? Because unozoinvesta mari yako muarea isina madhongi ako. Unoinvesta maresources ako muarea isina madhongi ako. By saying madhongi, I'm talking about maybe profit or success. Unoinvesta much muarea isina dhongi rako. Out of good thinking nekurongeka nekudii, because masango anokwana kuita 5, they represent common sense. Zvoreva kuti munhu akaoperata mu common sense but iri area isiri yake, good thinking, excellent thinking, haigoni kumuwanisa chiri missing. Dhongi iroro rine chekuita nekingdom neumambo hwaMwari uda kuiswa pamusoro pelife yako. Saka hazviite kuti uwane dhongi iroro. There are things zvekuti kana ukatoita, even with people trying to help you, it will not come out. Why? Because you are missing the direction to take. Waenda hako kusango, but iwe hausi type iri kudiwa kusango. Uri kudiwa kumba kwa Samuel, but waenda musango musina dhongi rako. I don't know whom I'm talking to. Sabbat akambonditi kwandiri, ndanzwa kuti ka project aka kane mari, saka ndoda kutomboinvesta ndimboitawo makari. It's true. Zvinomotivata. Ukanzwa vanhu vachiti zvine mari. But iwo kana wakuzviita now, it's a different thing. Business rinounza mari zvichienderana nemunhu apinda mariri.
I always tell people this. Tine vanhu vanoita zvinhu zvakafanana but vanewana maresults akasiyana. Why? Because somebody ari kuzviita mu right area of his calling, mu right area ine blessing yake. Ndanzwa kuti zvekuhodha magumbeze zvine mari muchando muno murega ndinoahodha hangu. Product kana richitengwa haritengwe iro bedzi, rine chekuita neari kuritengesa kuti ritengwe. I'm sure ukauya ku strategy dziriko kana ku marketing, company build a name to a level yekuti people will buy their nachidhura because they've created a good name. Chinonzi brand. Brand in name riripo pa business. Saka uchiona kuti munhu anogona kusvika kunotenga t-shirt yakangonzi Gucci $20. Plain t-shirt yanyorwa kunzi Gucci yakuita 20. Iyo iri plain ichita 10. Mazwi iwayo ekuti Gucci ra brand raane trust mu society muvanhu zvekuti people will come for that brand. So when you try to do things in life, make sure chakabranda iwewe chinoaffecta zvinoitwa newe. Brand kutaura kwechirungu, but spiritually kune brand really spiritual. If that area is your line of business, which means you are already branded by grace to excel in that field. Koma Caesar pariseko pa Dallas, Texas. Thank you so much for tuning in. It has been a long time. May the good Lord bless you. May the good Lord protect your family. Koma Caesar Nimslanga. May the good Lord protect you. Thank you so much. So you see, kuti kunotsvaka madhongi musango hakuna kuipa. Kana musiri kudiwa kumba kwa Samuel, mukatsvaga munoawana. But mukanotsvaka madhongi musango, iwo Mwari vakataura na Samuel kuti mangwanani pane mukomana achauya kuno kumuzodzi. Mwari ndo vachaita kuti uashaye. Kuda kuti waenda mu right area, but mausina kubrandwa na Jehovah to be successful in that area. In that area madhongi uchamashaya kusvika wauya kwa Samuel. Madhongi unoawanira kwa Samuel kuna prophet, hauawanire musango. So you see in life, vanhu vanogona kuita zvinhu zvakafanana in terms of business, but havana success yakafanana vachitengesa maproducts akafa. I've seen people vanotengesa zvinodhura zvichitengwa, mumwe munhu achiedza kutochipisa zvichinonoka kufamba. Why? The person ari pabusiness is a brand to his own product. I'll leave that one aside. So don't try to look for donkeys. Hausiri meant kutsvagira musango. Hauri suppose kuna atsvaga from the mouth of the prophet. Nyasha dzaMwari dzikakuputira mufield yauri kuoperata, vanhu kana vakudhila nemaproducts ako, they are being motivated or pushed by the grace you carry towards that thing. I always refer ndichitaura nevanhu mostly patoparidza kustreet kuti kune mastatements ekuti mumwe munhu akataura, they are so touching, anomotivate vanhu kusimudzira nekudii. Somebody akazvitaura vanhu hazvimuvhe vanhu. Why? Because kana usiri in that field, in that area, usina that calling or the anointing to operate in that field, success inotiza. Haisi kutiza zvauri kuita, iri kutiza ari kuzviita. So Saul was not meant to find donkeys in the jungle. Anga asina kudaidzirwa kuwana madhongi musango. Why? Nokuti Mwari vanga vataura shoko rinoita kuti ashaye madhongi. Vanga vati kudii? 1 Samuel chapter 9 verse 15. Mwari vati kuna Samuel, I will send a man tomorrow, anoint him as king over my people. Kureva kuti Mwari havanyepe, havarevi nhema, and the prophet anotoziva kuti mangwana pamba pano pari kuuya munhu. Saka the push factor inoita kuti vakomana vaende kumba kwa Samuel vanofanira kunge vashaya madhongi. Saka Mwari vanga vakatoprograma kuti mukomana uyu kana vakafamba sei umu musango hamuna dhongi rake dhongi ndokunge aenda kuna prophet Samuel, ava mambo, vanhu vachamunzira dhongi rekugara pariri.
aitsvaka madhongi ekumba kwavo. Yet iye is a king ari supposed kugara padhongi achirula the whole entire Israel. So wakaenda wrong place. Why? Nokuti ndo zviri common kuti kana madhongi ashayikwa unongoendawo musango kundomatsvaga. Chisiri common kuenda mutown kunobvunza a prophet. Imagine baba vamuti enda unotsvaga madhongi, but muranda amuti let us go to the man of God who is in the city. And that message yakamuconnecta muushe hwake, message yakaparidzwa mulife make nemuranda. When it comes to the things of God, put titles aside. Sometimes you miss the real message inokukonnecta ku breakthrough yako. Why? Because kana muranda ati let's go to Samuel, iyo baba vakuti endai munotsvaga madhongi musango. When you compare the two, you are supposed to listen only to your father, baba vekumba vati endai munotsvaga madhongi musango. Kana mashayiwa kungodzokera kumba, muri kushanda neinformation yababa. But tiri kuona so une chimwe chinhu chatinogona kudzidza kuti nyangwe baba vake vataura kuti endai munotsvaga madhongi, there is a point in life yaanongova humble enough to listen to the mind of the servant. Muranda wokumba kwavo ndiye akamuti hande kumba kwaSamuel. Mwari vataurira Samuel kuti I'll send a man tomorrow. Chapa mukomana kuenda kumba kwaSamuel is by listening to the mind of the servant. There are people in life wekuti pastor wangu ndiye munhu waMwari ndiye anotaura muupenyu hwangu. Rekumba rinogona kukusedza musango musina chinhu chako, but rinotaurwa musango macho rokuconnecta kune ushe hwako. Vhangeri rekumba kwavo rakamuendesa kundotsvaga madhongi. Vhangeri rakaparidzwa ashaya dhongi rakamuconnecta muushe une chekuita neupenyu hwake. Area yauri kutsvaga zvinhu ndo area yako here? Kana kuti area yauri kutsvaga zvinhu handiyo area yauri suppose kunge uri? These guys dai vakangoti vachibuda pamba votanga vananga kuna Samuel the prophet, but vakatrusta ability yavo yekutsvaga. Also there are times yekuti you are a hustler on your own. You believe in your strategies, in your plans, you can hustle things out. But there are things zvinokurambira no matter how intelligent and connected you are. Why? Because you are in an area yekuti naMwari wacho is the one anokonzera kuti dhongi rusare wane, because he wants to elevate and change your life for the better. So madhonga hakuna, haawanikwi. Vangobva kumba vakananga kunotsvaga madhongi, because ndo zvataurwa kumba kwavo kuti ndai munotsvaga madhongi. But thank God nekuda kwehumility iri muna Saul, nyangwe rekumba ramutuma kunotsvaga madhongi musango, pane vhangeri remusango ramuendesa kwaari kutsvagwa. Rekumba the shadow picture kuti rekuchechi kwako pane kwarinogona kukusvitsa, but rakusvitsa ikoko, just be humble enough, even an open mind concerning to the things of the kingdom. God can use a man without a title to speak a word into your life for you to be anointed as a king. Baba vaSaul havana kumuti endai munozodzwa munoita mambo muri kutsvagwa. He was not aware of the plan of God. Munhu akava nemessage yakamuconnecta tuna Samuel is a servant. God can speak even through the mouth of those without titles to align you to a greater blessing. We are a generation yekuti titles, they matter much. Munhu akataura chino, we just look at him kuti title yake ndiani anopinda kupaka, we look pa history yake. I've come to tell you these people, some servants are anointed to connect you to a greater blessing. They can speak a word riri mumind yaMwari kuti uri kudiwa kumba kwaSamuel hande kwaSamuel. Yeti kumba kwawabva baba vataura vhangeri rekumadhongi, but muranda ataura vhangeri rekumba kwaSamuel kuna anointing. Akuconnected to the anointing to lead is a servant.
Even an open mind when you are dealing with the things of the kingdom of God. Because rekumba rinogona kukuswedza musango musina dhongi rako. But remusango rinogona kukuendesa kuna Samuel anokuzodza. And though reconnected nemind yaMwari, Mwari vati kuna Samuel, tomorrow I will send a man, anoint him as leader over my people. Thank God for Saul. Baba vamutitora muranda munotsvaka. Take one of the servants. Nakuti pano tine varanda vakawanda, that's their duty, let them go. Because there are times yekuti uri kuita sekunge uri kuita the dirty work, but I've come to tell you something. You are chosen of the Lord. Hausi kubatirirwa, hausi kutsikirirwa, hausi kudzvanyirirwa. There is a blessing concerning your life, but the starting point ndeyekuti unopiwa an assignment inokuita sekuti uwe more like a servant. Imagine mamwe maservants asara kumba, baba vako vakuti take one of the servants. Kuda kuti iwe uri mwana wepamba, uri supposed to relax varanda vachiita basa. But baba vaita sekunge vakusarudza kuti vakudzvanyirire. Yeti vakusarudza nokuti Mwari akusarudza. But the way Mwari akusarudza nayo ndeyekuti unopiwa an assignment iri connected to the servants. So madhonga akashayikwa. Kwete nekuti havagone kutsvaga, aiwa nokuti vari kutsvagwa. Kwete nekuti havana kupedza masango ese, vakapedza SR5. Hakuna madhongi. Svika muranda ati there is a man of God in the city. Kune muranda waMwari muguta handei ikoko. Mwari vanga vakatoudza Same kuti mangwana mukomana ari kuuya. Sachinokonzera kuti mukomana aende, ngarishayike dhongi. Also there are times yekuti pane ka problem so, ka challenge, kanokuconnecta kune zvimwe zvinhu zvaunotsaona kuti akomana kaMwari wakaronga zvimwe zvinhu panapa. Why? Because ka problem ikakaka kakakuconnecta to someone, kakakuconnecta to certain things. Zvekuti unyatsoona kuti dai pasina problem iyi, dai ndairamba ndakavharirwa. Inzwa, dai baba vasina kurasa madhongi, imagine pamba hapabviki. So zviri kungotangira pakuti baba vako vanenge vari kutoita mistake yekurasa madhongi. Gamba baba vako vari kuunza a platform, a starting point yekuti ugone kusuduruka pamba. Wasuduruka pamba, unozodzwa woita mambo. Haisi yese problem yakauya to fight your life. Just imagine mukomana unonzi Joseph. Starting point yake, imagine ane a dream to rule, ane a dream yeushe. And a dream yake ine chekuita neimwe nzvimbo yaachaenda kunonzi kuEgypt. Iye agare sa Joseph akarota but hana mari transport. Saka chakaitika chi akatengeswa, akatakurwa nemaIshmaelites, akanotsvetwa kuEgypt. Chakamubvisa kumba kwavo achienda kutosvika kuEgypt, haana kuplana. Akavengwa. Imagine Mwari vachishandisa ruvengo to push you to a better level in life. Kuvengwa kuri unnecessary kwakuti it's a family thing. And you wonder kuti vanokuvengerei, they are your brothers. They are supposed to protect you as a last born. But as a last born, you are supposed to protect them family. They fight you. And that fight yakamumuva kuti agone kusvika kuEgypt. Ari muEgypt ndokubva avengwa, ndokubva afremerwa nyaya naMai Potifa, ndokubva aenda kuprison. Ruvengo, ushe. So pese pane challenge, mostly we see the devil fighting us. But there are times that God is working something out good. Zvekuti chatopusha kuti madhonga ashayike, pane kwauri kudiwa. Kune a blessing it is supposed to hit your family. Kuti imba iyo imba yeushe. But imba yasarudzwa naMwari kuti ive imba yeushe, ndo imba inorasa madhongi. So there are times where you blame kwaunobva, or you blame environment yawakakurira. Yet in that environment, nekwaunobva ikoko, there is a divine thing chausingagone kuwana kana wasuduruka mu environment iyoyo.
Pane zvaunogona kudzidza ukadonha mulife, zvausingagone kudzidza dai wanga usina kubvira wadonha. Kudonha chaiko muupenyu kunoofa zvinhu tu, pain nelesson. Kuwira pasi muupenyu kunoofa zvinhu zviviri, pain nelesson. But mostly we focus on the pain. We complain, we blame other people. We don't take advantage of trying to learn something. Why not? For example, uri kufamba ochedza wodonha. Paunodonha pasi zvinorwadza. But ukatarisa kuti chawatsika chii, ukaona kuti igoko rebanana. In the future, hausi kuzodonhedzwa nemakoko emabhanana. Why? Because kana wadonha, waona kuti chakudonhedza chii. Ukazofamba ukaona pamberi pako pane goko rebanana. Pawakadonha ndo paakukonzera kuti uchiregera kudonha izvezvi. So pese pane kuwira pasi pane zvinhu zviviri, pane pain nelesson. And that lesson inowanikwa wadonha, haugone kuidzidza usina kubvira wadonha. So kune a challenge inova a push factor to a better place in your life. Luke chapter 2. Mary aine pregnancy yaJesu arikuda kundobereka asvika kuBethlehem. Vanhu vakaramba, vakaenda apa zvikanzi pano pazara, pano pazara, pano pazara. Kuenda kwaakanoita kudanga yanga isiri choice, kurambirwa. But kurambirwa ikoko was a covering, a blessing of God concerning the baby. Why? Because Herod paakatera achiuraya vana vane 2 years and below. The reason why akapotsa kuuraya Jesu inyaya yekuti anga ari kudanga remombe. Herod aitsvaka kunoberekerwa lanhu kwete kunoberekerwa mhuka. So rejection ikako kanga kari godly. Why? Because kane protection iko kari ka rejection. Ka rejection ikako kakaloda protection. So most of the times don't quickly complain. Area dzatogara idza nzvimbo yandakakurira family yedu yacho vanondiregerera vanozodii. God is so faithful. Plani yaMwari haichinjwe nekuda kwekuti pane